Will this end well? Achipere mushe muri Zimbabwe panguva inotinoti yesterday pamaofisi atendai biti pane chitiko chinoshamisa chakasiya nyika yese yakatarira ikati. Saka nhau ye2030 iyi pana achakwanisa kuimiririra here? In recent days, you've seen Tendai Biti achisimuka, takambomuona akati aiwa handichapindiri panhau's active politics. But panguva ino tiona kuti pazoitwa nhau dzema-constitutional amendments, Biti akadzoka akati aiwa nosochamisa, I'm now open to work with you to stop all this rubbish. But panguva ino itakuona the outcome, ofisi yake yoya ichisaraundiwa nema-officers vane imbwa nezvimwe zvakadaro. Nobva subscribe like on the bell icon. Kare mochi nopost mapictures yamuri kuona yobudanyira chiti the ZRP have deployed armed officers including police dogs outside Tendai Biti's offices in Milton Park. Biti is the leader of the Constitution Defenders Forum, a group that is opposing proposed constitutional changes that could allow President Mnangagwa to remain in office beyond 2030. It is not yet clear why the police are stationed outside his offices. Ndo mashua mdanyoka panguva inoposta mapictures amuri kuona kuti aiwa heavy police panguva ino yasaraunda maoffices aBiti. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi everyone vanhu havasi kufara nema-constitutional amendments awa, but kuti vatore action they know what the ZRP or the government might do to them. Panguva ino kunyatsokuonekwa kunzi even katarisa ma-veterans akafaila mapapers to the constitutional court vachida kuti zvimisiwe on the same day ravakafaila, ndo the same day ratakabva taona kuti the government is gazetted the constitutional amendment bill. Panguva ino uchionekwa kunzi this is the first step panguva ino kuti this bill ikwanisa kuitwa the law. Pena comment section medu dzafungura muri kudi pamusoro pezvitiko izvi. Aiwa zvinyatsokuonekwa kunzi vagari munyika yeZimbabwe vari kushungurudzika pamusoro pema-amendments awa. Pena comment section medu dzafungura enyu, subscribe or like, chita on the bell icon.